Pane mapictures ari very touching anorisiwa pana Fadzai Mairi paanyasi kubuda akataura mashuku ekuti this SADC summit iri against the citizens. One mapictures amuri kuona tichiona chipatara chenyika yeZimbabwe chiri kuonekwa kunzi Mparinyatwa. Honai vanhu mararamiro avari kuita, mai vari infected zvisine mwana, one machira avakafuga. Sana mina mashoko anobuda achitaura ndobva wasubscribe like kuti on the bell icon anyora achiti excuse me Nick Mangwana, musade kutinzwa, this whole SADC joint has nothing to do with the people and everything to do with stroking the egos of political elites. You are planning to have your big party while the masses suffer and starve. If it was about the welfare of the citizens, you wouldn't be terrorizing people with army tangers or arbitrary jailing people for no reason. You would not be building luxury villas for elites while the people have no paracetamol in hospitals. You wouldn't be giving each other tenders to get rich while half of the population suffers in extreme poverty. It's a mess with the new leaders. Panapa zvirunya kumugwadza inhau yekuti tiri kuona kuti vakomana veYouth League vapiwa mota. Pane mota dzapiwa vakomana veYouth League idzamuri kuona mumapictures vachipiwa mapepa emota avari kuuya vachibuditsa ile rakanzi mayouth ese ari kupiwa mota for SADC yowoshora idp. But kuona kuti mota inomboita mari, wotindiudza kuti paracetamol inoita mari. Mota inenge itanga ma 50,000 but paracetamol inoita 50 cents. But unoona kuti government under Mnangagwa inodecide kuti ngatitengere mayouth mota instead yekuti vanotenga machira ekuti vanhu vari muzvipatara vakwanise kufuka vachirara zvakanaka, equipment inoita kuti vanhu vakwanise kuwana medication iri advanced. But ndozvanyanya kuboha Fadzai Mairi achiti aiwa this situation Nick Mangwana, zvinhu zvauri kuita izvizvi zvamuri kuita negovernment Mnangagwa, you must rubbish it. Ndoda kuti zviri against the citizens. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake. Inango me section medu musangano subscribe like turn on the bell.